nezvina. Abhurama anonunura Roti. Panguva iyoyo Amuraferi mambo weShinari, Arioki mambo weErasa, Kedhoraomeri mambo weEramu naTidhari mambo weGoyimi vakaenda kundorwa naBhera mambo weSodhomu, Bhirisha mambo weGomora, Shinabhi mambo weAdhima, Shemebheri mambo weZebhoimi, uye namambo weBhera ndiro Zoari. Madzimambo ose aya akabatana pakurwa mumupata weSidhimi, ndiro gungwa romunyu. Vakanga vari varanda vaKedhoraomeri kwamakore 12, asi vakamumukira mugore re13. Mugore re14 Kedhoraomeri namadzimambo ainzwanana naye vakabuda vakandokunda vaRefaiti muAshteroti Kanaime, ivo vaZuzi muHamu, vaEmi muShavhe Kiriataimi, navaHori munyika yezvikomo yeSeiri kusvikira kuEri Parani pedyo negwenga. Ipapo vakadzokera vakaenda kuEni Mishipati, ndiro Kadheshi, uye vakakunda nyika yose yavaAmareki pamwe chete navaAmori vakanga vachigara muHazazoni Tamari. Ipapo mambo weSodhomu, mambo weGomora, mambo weAdhima, mambo weZebhoimi namambo weBhera, ndiro Saori, vakabuda vakamira panzvimbo yavo yehondo mumupata weSidhimi kuti varwe naKedhoraomeri mambo weEramu, Tidhari mambo weGoyimi, Amuraferi mambo weShinari naArioki mambo weErasa. Madzimambo 4 achirwa namadzimambo 5. Zvino mupata weSidhimi wakanga uzere namakomba etara, uye madzimambo eSodhomu neGomora paakatiza, vamwe varume vakawira mahari uye vakasara vakatizira kuzvikomo. Madzimambo 4 aya akatora pfuma yose yeSodhomu neGomora nezvokudya zvavo zvose vakaenda. Vakatorawo Roti mwanakomana womunun'una waAbhurahama nepfuma yake sezvo akanga achigara muSodhomu. Mumwe akapunyuka akauya akasvikoudza Abhurama muHebhuru. Zvino Abhurama akanga achigara pedyo nemiti mikuru yaMamure muAmori, munun'una waEshikori naAneri, avo vose vainzwanana naAbhurama. Abhurama akati anzwa kuti hama yake yakanga yatapwa, akadana varume vakanga vadzidziswa kurwa 317 vakaberekerwa mumba make, vakavatevera kusvikira paDhani. Abhurama akapatsanura vanhu vake panguva dzousiku kuti vandovarwiswa, uye vakavakunda vakavatevera kusvikira paHobhabhi kumusoro kweDhamasiko. Akadzosa zvinhu zvose uye akadzosawo hama yake Roti nepfuma yake pamwe chete navakadzi navamwe vanhu. Shure kwokudzoka kwaAbhurama, akunda Kedhoraomeri namadzimambo akanga abatana naye. Mambo weSodhomu akabuda kuti azosangana naye mumupata weShavhe, ndiwo mupata wamambo. Ipapo Merekizedheki mambo waSaremu akamuvigira chingwa newaini. Akanga ari muprista waMwari wokumusoro-soro, uye akaropafadza Abhurama achiti, Abhurama ngaaropafadzwe naMwari wokumusoro-soro, musiki wedenga napasi, uye Mwari wokumusoro-soro ngaakudzwe, akaisa vavengi vako muruoko rwako. Ipapo Abhurama akamupa chegumi chezvinhu zvose. Mambo weSodhomu akati kuna Abhurama, ndipe vanhu uzvichengetera hako pfuma.
Asi Abrahama akati kuna mambo weSodhomu, ndakasimudzira ruoko rwangu kuna Jehovha Mwari wokumusoro-soro, musiki wedenga napasi, uye ndakaita mhiko kuti handizogamuchiri chinhu chako, kunyange rushinda kana rukanda rweshangu, kuti urege kuzoti ndakamupfumisa Abrahama. Handina chinhu chandinogamuchira kunze kwezvakadyiwa navanhu vangu, uye mugove wavanhu vakaenda neni, Aneri, Shikori naMamure, ngavatore mugove wavo ivavo.